Ndapa life. Shiri say. Shiri say. Gandipo. Muri boy here people. Shiri say, girls. How are you? How are you guys? Hi. My J Trick Judy, how are you? Mela Nyaninkwe, she say. Teresa Mutasa, how are you? Muri boy, guys. Rukoti, she say. Ruva Mara, how are you? Florence Chawaura, Beshnet Kazu, Kevi Dongo, Kevi Dongo, Kevi Dongo, boy, Resha, Beshnet Ndamuresa, Florence Chihuahua, she say, Chula Bechilude, long time, longest time ever, Pamela. Musawenko, see, you see, bule. How are you feeling now? Maria Stole, Chok Moka Paso. Ay, nazishiro dongo. Give it dongo zikama riko koche kwari. Give it dongo ka nyang. Joy matate ash bay machai mutuno. Jiri say el bigabi siboniso chit. Tafazwa mposa. Rose kai muzenza. Precious Ngureta kuzitawodzera milima enzanise Rogers Gaza Milano Mkander Beverly Lady Pila kuzitawodzera zviri sei Rose sekai muzenza namurisa sibonisa iwe puwa maheadphones apo ndomashandisa shumirai rupere zviri sei Delight Mangena zviri sei Nkobi Zita Victor Malalazi Constance Chimao Grace Ndarasika zviri sei guys muripo here Joy zviri sei totenda dirikwe nometa zviri sei Jocelyn Thomas uri hama yatsomu here Sam terere Thomas Chishanje tione ndiise izvi kuti ndigozonzwa chifoni chacho chinomboonererwa regai nditi just in case chikada kundijairira ndoita sei mazuva ndakubata ndakavhuna tunhu twacho guys mirai 1 second ndatanga kuudza ichi kanyaya kangu akana kukura kadiki but dango I think point yangu iri pakuti hanzwa simba Sharon ndikurya sadza mabarwe munyovi bora zvandaisakwanisa kudya ndiri kuThailand ndo zvandiri kudya zvese kuno saka svodai kwangwari uri sei muna ndimbozvibvisa zvokutondiremera ndoekera ndose ndakaisei zvobva zvanyanya kukurisa manje zvigonini right apa ndakuita kunge ndiri mustudio ndopanga ndaa kutaura nenda kutotaurisisa were guys mukundihwa here chifoni chacho chinomboita zvisingambowikwi Brighton Mutsawi rumbidzai magudu zviri sei pakaita 5 minutes ndatanga kutaura story yangu Sharon Matenga zviri sei long time memory fa my Tracy Slender Shumba she say Tari Bimax Sekuru Mike Zambu katokanga mwati tatunzi are you in Zim
tatokangangwesa zvita vekuno chaiko right. Saka rega ndishandise izvi kuitira kuti ndigoita sei, ndigoedawo vanhu ndichimbonzwawo experience yavo. Ndava kumusha, ndakadzoka kumusha ikozvo ndava kuyekera, ndava kuharara. Right, story time yangu yanhasi ndembwa. Pepe vanhu kazhinji handivaiziva kuti, especially because gandichiyekera heads up guys, mazuva ano ndiri kuti pari kuita live yangu ndiri kubva ndaita both kufacebook nekuyoutube, ndongozvita pamwe chete ka1, so that vekufacebookwo vanenge vachitevera Shema TV havazosaririwo. Oh my god, Jubane Nkanyiso, yeah, how are you? My former schoolmate, Jubane Nkanyiso, where are you? Oh, Jubane Nkanyiso, kana uri muHarare shamwari ndi inbox me up. Ndi. Who's winning? 201. Tasvika 200. Today we are. Wash. We are. Zakona baba ichinde. Kuda kuni yanta udara story yangu iri. Yes, chumurosa, but avakuhunda isa uyu. Taura. Zviri sei tadzoka zvakare nenhau dzasora dziri pamastreet zuva ranhasi. Muri seikovo? Washi ndinopfeka t-shirt yako iredhi, vamboona ma6 pack. Ndita mhorei tabuda ima jagaragara mchibuda sei taurisa iwe wosikunzwira ziri kufamba here wasi Shema ndiwe nese. Muri sei kuti Gaston iro 6 ideoso washi ideo 6 pack dai ndo lebo zepano dai wala kumbona dai chidai wamurese zvo kumuku mukuma kamera miyokyu asi no team behind the scenes miyokyu Mirai Washington ambopfeka ndipi timu yakawina. Aiwa ndipi timu yakawina guys. Inozi Man City kwa Man U. Saka yakata 9-0 ndeipi. Tina chance against you. Against you. Waonekwa. Wapana anondoona wasei. Kuona washi sei. Dai nzwo ndeuti mukati wata munangara pa inodana muku manya anouya mani iteso ndakuudza chiita guys, pane munhu atiri kuita debate kuti pane chinhu chake chachashaiwa guys. Nditoni memory goche zviri sei adzimuvoti yes muvoti MBA nacho ichi adzimuvoti nyemba muri sei nyemba ndokufambisai ari kuramba kupfeka Man U ngamire mupfekerwe Man U guys. Uyu team Man U guys upfeka zvinodyiwa here uya buku iwe iro kufarira ipapo kufarira uya ndo cameraman from behind the scenes izvo that's what's up man, ndicho zvekudai toro noite here
tibureti yese guys. Izobude aiwa yakanaka yakadai yakadai also. 236 no. Unofanira kupa dhora because ngwachiti inoita live. Kandai dhora re. Ndipe dhora ndiongwachiti zvandinoona inoita zvekudongorera guys. Makadini. Maso vari papi? Ndangona moreswa. Brightness. Good brightness. Chi? Charge. 20% atinyenye guys. Shema. Botswana hanzi shema chi? Tikufambira wani dziripo hamusi kudziona kani muri kuskipiwa ndofunga dzitoripo paFacebook pano. Ariti. Taureizvi ndiri kubvisai. Muri bvisizvi. Muri sei tadzoka zvakare. Dzimwe nhau. Sera dzichiitika mastreets. Tena kuvunzwa kuti kuri seiko asati mai ari panapa. Tena kuvunzwa kuti kuri seiko ati Syria. Ndiani Randburg pay. Muri Syria. Ndinasi kubuda zvakanaka vari kundidzinga guys. Kubuda sei stizo kule nemzukuru. Zvakanaka i. Tonana. Bye. Siya wadai also. Handi uri zvima maso iro mire guys. Ndoita seiko kuti nditi ndada kutenderedza kamera ndazvikoniwa. Ndida kuratidza ndiba ropa pari chidaiwoka. Areze mura flow kuno. Ropa pari iro. Ule iri. Idewo man. Aiwa. Para. Inonopfeka mani you mani ungoti zviri sei mani you people. Unongopfeka mangwana sei. Unopfeka mangwana sei. Why? Nhai vidwe. Ungopfeka mangwana sei. Isitakumbira nhasi. Chingwa chabvira takumbira. Chingwa. Pari kuuya nemani yu yacho zvesu. Wow. Ndotendeudza sei handichizivi ndochitendeudza sei. Dai ndingachiziva ka ndatendeudza ndakuratidzai guys ndotendeudza sei guys apa gandioni. No. Totendeudza sei kuwini. Ndakuratidzai muna achifamba guys munafamba ngada kuruka. Jesu Kristo. Ndinokudzi guys vanhu vari kutaura kuti handitanza ndisikuita uyu yangu handinoita ndikuita one. Maybe mune mangoskipiwa nechi. Maybe mune mangoskipiwa nepost yachoni. Ndinoposta every day. Both tumaskits kana tinatwo twatinenge takachengeta netunyaya twachoni tunoitwa maskits. Ndinoposta every day. Maona manje. Isusu pamalive hatinyanyoda kutaura zvedu masocialites or macelebrities. Ndo mutemo yedu yemalive stream tongoita zvedu zvatati tongoita zvisvi. Ndo purpose yemalive stream angu maona. Indotengerwa airtime one mashemarians guys. Ndinotovatenda singamboiti kuti maita basa munoita basa. Moita kuti tinge tichiita sei tichimbotandadzana tichivaradzana. Ndoisa maheadphones. Ndoisa one. Mundidzosere zvakanaka. Yo ndikwevere uku chiri kuramba kukweveka dai. Ndikwevera. Kusaidi kumwe kwacho. Kusei chakatonge chakabhenda. Guys, kunoona zambokwana zvachose. Anyway, the guys anga anguita sei ndichanga kutaura nyaya yangu. Guys, nyaya yembwa. Mbwa chacha inoti hu. Yes, saka mbwa idzi
dzinonzi nga nange. Uya nayo nga, uya nange pano. Uya nange chamwari. Kuna nozi nga nange ndio master embwa idzi. Africa inoipisawo chiso. Yes, ndashati sisasingamboiti. There's nothing I can do about that. Ndashibo, there's nothing I can do about that. Do zviripo. Anyway, kana omwari vazopindira pamwe zvichaita. Yes, this is usanyanya kuya padhuze naye kudaro mani. Uyu ndiyekera uyu. Ndinge. Aiwawo chibva. Ndichita live stream chiri pano. Hazvigonizvi icho. Ndo hadzadzakura. Saka uyu unonzi nge. Saka nge uyu kauyu ndiye akatipa dambudzo. Uyu ndiye anoita zvembwa sterek anofara inoita zvekujima. Uyu by the way washandisa zvekujima. Ndo basa rake rekujima. Saka anofarira mbwa uyu washi. Inda isafarira mbwa. I think mukuwaifarira kuti mbwa tinge tinadzo here. Mbwa ngasingafariri toda kuuta mashoko mukanwa momunhu. Uiko uyu uripi? Nga ndikiri mweya yacho iripi? Nga. Uyu ndingiko nga aripi? Hunza nga. Utohlawo kamera. Uda kutotiza here. Takuziva. Ngaauye buti pese atimaya ngaauye haaswera mzi ngaauye. Right. Saka zvakaitika neuyu chivhure chibude chida kubuda ichi. Chivhure chibude. Saka zvakaitika nange. Nge ichi izvi chiri kupika. Wait. Chaiva chakaita chibhaunza guys. Chidhunda zvandakaita kudai kuti chidhundu kudai ndo zvachakaita ichi nge. Iri ndo nga. But nga anenge akutanga kuita sei? Akuda kutanga kuita the same problem yanga inani ina nge akazotitwa. Nge uya nayo nge. Uya nayo. Saka uya mani. Uya zvinayo charumwa. Takwara. Right. Saka uyu ndi ane ganda rakasvibira anonzi uyu ndiye nge, uyu ndiye nga. Nga handiti. Right. Chinda nadzo zvako. Sikuda kuti uya pa live here. Chindai, bye you guys. Camera. Right. Saka zvakaitika ndezvekuti ndakasvika ndaisafarira hangu mbwa ndochokwadi pamberi paJehovha. Mbwa ndakadzimaka kusvika pekupesira. Umwe musi inana kuziva kuti nge akurwara. Hanzi uya ndikupetana Vitalis Bengano. Jason akukangasa nyaya yangu uyu yembwa idzi. Vitalis ndopi? Uyu. Vitalis puwa dhora rako. Vitalis hausarika kuudza dhora zviyo. Dhora ngari uye. Wangoramba zvako asi wauya nange asi waramba kuita zvemani yu panapa. Dai wangofadzawo vamwe vanhu so mani yu obva wati mani yu guys kune munhu anondosapota mani yu. Ona manje. Hatizizivi natoni. Anyway, ndamuka mumwe musi kudai tonesvo. Ndariva nemakuti umuka washi ndobva andisendera message. Akaripaje ndosendera message ndobva ati nhai uyu inonzi nhai ichi nge chakuti guys, it's something chandasikazive chekuti mbwa dzinogona kuita
tsvina ine maworms chete kana kuti maworms chete iri form of tsvina. I didn't know. Takatoziva ipapo maworms aitofamba kudai so sai ndakati ko zvoita sei kwakutobuda kudai kuona maworms oga memwana kasaka zvinotoita sei ichi manje nge chakangwara singamboiti chachidhafu. Within 2 days kambwa kanga kasara kakadai kuita kuondoroka memwana tikati ndikondozvizwa mbuka kana dzodaro kuti dzinoita 1 day dzokurwara dzototi svapu yatosvapuka kudaro mbuka haichatogoni kana kufamba 2 days mbuka yange yangodaiwo so yarakatika kange inotoita sei tavherenga dhere kutanga. By the way kuna vane mbuka guys kana uda kudaza mbuka I think kana uchichengeta mbuka kana muri musiti unofanira kudzibaisa rabies. Saka dzese dzakadzabaiwa rabies pane tone chibhuku chaunopuwa dzabaiwa rabies dzese dziya. Chimwe chacho pane rimwe futi jekiseni rinonzi rinodzivirira mamwe madisease what tatabaisa chimwe chacho chinonzi because chaingoti kunge chakasauka ichi manje problem yakaitika chakati deceive pakuti chakasimba chiri active but hatina kuziva kuti chotova nedambudziko remaworms ndo chakabva chagwara. My crush is here. The prophet Israel. Did he say prophet Israel, Matthew? Anyway, ndadipa tabafaya. Now zviziva kuti dzoita industry personal yangu I didn't know. Hazozoti wana wacho aiziva. Saka ngakuti sei ndopa akabvaona vela takuvata. Tikati zvinotaka toita sei? Tipa lockdown. Vanhu vekumbuka uku kunonzi ndo SPS here. SPA vekumbuka kuno kwamakomva uku kunoitwa zvokuti munobaisa muchidhibhisa muchiita dhiwe mikoko vanadhai ndo vanoenda ikoko. Saka vainzi munofanira kudzoka zvoiswa zvemaworms zvechikonye zviya handizvizivi mozongoita Thursday zvisinewo Thursday vanhu vese vakavatisa. Kune timetable kune kuti munhu uyu unoya time yakati uchibvara nguva yakati kana iri normal kusina lockdown ndobva tavatisa hakuna munhu akazoenda kupi nezvimbwa zviya zvakuti senge chimwe chacho ichi chichada chakasimba chada kuchibaisa futi the same jekiseni iroro kana saka kanga that jekiseni rinochajiwa $10 asi handizi kuti rinenge richiita zvechii but rinonzi $10 that jekiseni asi richinzinodzivirira zvirwere zvakawanda. Chibhuku chacho is unfortunate kuti handina hangu kuchitsvaga on time ndaidai ndaita sei ndaverenga zvese zvazvakanyorwa ipapo ndati alright Thursday iyi kubva panzi lockdown tikati zvinotoita sei ichi mbuka chacho zvachoita worms dzoga ndobva tatozoudzwa kunzi munomuraini futi breed irori iri ravanaro iri pane mumwe mwana anga atoriwo nechimbuka chake chakadero chakaita the same problem asanga kugara 2 days ndobva chashaika. Imi ndo pandakatanga kunzwa kuti oh my god zvinonge akaenda toita sei pano nge ainakidza zvake ari active. Ndakagwadziwa guys kana kuvata ndakuvata musi iwoyo for the first time 5 o'clock dzakachaya ndamuka kare banda pane mumwe musikana munomuraini medu. Musikana uyu unoita zveveterinary izvozvizvi uda veterinary ndoembwa ndemhuka dzakasiyana idzodzi ndo speciality yake iyoyo. Lucky enough musikana uyu akadzoka nekuda kwelockdown iyoyi asi anoshandira out of Harare. Musikana yeka handizivi kuti ndomutenda sei. Ndakaenda 5 am ndandasvika baba pavo ndikasvika gedhi rakapfagwa ndikadzoka ndarigovata apa ndatenderera ndachitsvaga chimbwa chechiya ndakatenda ndikachitsvaga ndikachishaiwa kuzochiona chakangoti rabada chiri pavheranda memwana kuchidana kudai chaingosimudza gumbo 1 chodzikisa kuchidana musodzi yangu yakaita sei chadona ndikati naimi chikafa choita ndo for the first time ndomba ndakaita attachment nembwa ndakati ndakazoti is this the reason why varungu vachizoda mbwa to that extent? Ukangotaka bhondi ndofunga nekamhuka unorwadziwa ndakarwadziwa imi ndikati ndikanimirire futi kuda kuma 6 ikoko ndonodzokera futi
6 dzingoti godyo ndakabuda futi ndinotsvaga baba pavo musikana uyo ndasvika gedhi ravo rakadii rakafuka ndigodanzira baba pavo musikana iye ndingamuwana ndakamushayiwa kainondoita sei ndasendera meseji mwemunyina wake ndikati ndoenda baba pavo kunobvunza apa chachakutoradza kutotika hapachina upenyu ndikati ine madzako izvazviti chibwa chigongoinda kana takabuda mazimari vanhu vachiita sei vachiita kundobaisa majekiseni chongoita losi like that wakachitenga wapedza kuchitenga wochifidha wapedza kuchifidha wochibaisa majekiseni erebhisi wapedza kuchidira apa rese dhora jekiseni rerebhisi kuno tinochajwa $5 majekiseni erebhisi wabisa $5 chongoinda ndikati hachindi hachigoni itori losi huru kuinda ndokwasingaindi tadzokera paya uyapo ndafonera munin'ina wacho ndikati sisi vako ndavatsvaga ndikavashayiwa varipi mbuka yangu yofa ndikati mbuka yangu yofa imeseji yandikusendera munhu ndikati mbuka yangu yofa vidiwe mbuka yangu yofa for the first time ndikati mbuka yangu yofa apa pangu papakurwadza manje pachepsi ndekuti urwadziwe nehati breki sei kutoti zvinokakafa kuita sei tamushayiwa pepe ndadzoka futi ndamirira 7 o'clock 7 dzachaiva ndadzokera futi ndadzokera papepe vanamona pana kubuda pageti vanamona achitodhiga zvake loni yake musikana ndikati iwe ndaita kuifamba chiti iwe uri kutodhiga loni ungadhiga loni mbuka yangu ichivoko akaseka musikana ndikati ungachabhizi rekudhiga loni iwe iwe unazara kuti mbuka yangu iri kufa pavhurandapo zvikanzi yafa saka zvisidewo mai manje vaiva nemumwe mwana wavo anga ane mbwo yake ndobva tautaura medicine yavo medicine yekuti hanzi chiko medicine idzi yange iri first time yangu kudzinzwa medicine idzodzo inini manje I was like no ava mai avanozivira kupi zvemedicine dzese dzakuti vakataura mapiritsi vakataura musikana wayauya ndobva ati no haishandiswi kana iri kuita makonye like that mapiritsi angatoikuvadza inobva yatofa ndikati aiwa haisi kufanira kuyekera ndiri kwekubvunza kuthailand ndiri kuzimbabwe guys handisisiri kuthailand ndakabva muna november kuna vari kubvunza zvekuthailand handisisiri kuthailand ndiri kuzimbabwe ndakadzoka muna november handisi kuzwa kuti nyaya yacho yatangira kupi yakanzi kuthailand here uku ndiri kuzimbabwe I'm no longer in Thailand handisi kuzwa nyaya yacho yatangira kupi but I'm no longer in Thailand ndiri kuzimbabwe alright continuation nestory yangu ava mai vayekera ndobva vati yekera inonzi chii ipe zvakati uyu wekuveterinary musikana akati no ini manje I think issue yakaita kuti ndasati ndambomuona musikana wega achibaya kana jekiseni kune chipfuyo but chandaiziva ndechekuti waishanda nezvikiti neizvozvizvi zvinanameno zvingori zvimaanimal zvevarungu zvezviya izvozvo ndaiziva sorry excuse me but ndasikaziva kuti chii zvembwa unozvigona here but panguva ino ndakatomuti no kuna vanombo vachidzibaya vakati ndobva musikana atombo ndakalafuka akati ndikati ko goseka sei iyoyo totandadza ndati wadi bhambo akandipa prescription musikana 2 minutes ndikati no iwa ufanira kundipa prescription usati waona mbuka yangu handi unoona mbuka yangu kakatori paekera bauya kangodaiwo guys let me tell you kune vamwe vanhu vanoziva maprofession avo musikana iyoyo aptuna zvikanzokodza zvakaitwa namusikana handizvigoni nekuti aiita mino mabatirwo ainoitwa nevanhu vacho veivavo vekuyekera kubata mbwa semwana memwana wadai ipo papanguva yenge sitachadi piritsi chete ndofunga ini because yenge yangoita mahelms ari kungofamba achitofamba kudai so abva akatora kukaisa pagumbo guys ini ndangomira paya ndati kadana wacho kati iwe ndauya naye kana nalinda pano tamira paya ari kuita chii tamira ari kuita zvaanoita ari kuidai ameno zvaiita ichiitwa sei achiongorora isitangomira atoiona pepe aitarisa akati no don't worry inotenga zvakati
ndobva apuwa prescription dziya mushonga inge kayekera wacho wakanotenga mishonga because papa nemajekiseni kwete wepowder pane chii futi chimwe wanga wakawanda handichazivi asi gai apa pamwe wakambonotangana wasvika mwacho wakazoshota because akatotaura kuti napashopu yakati mutauni munhu wakamanya gaizi mbwa dzachizotodhurawo kuchengeta unokamanya apapa chata mushonga waenda kunotsvagwa paya mushonga wadzoka uchingodzoka nhena unomutsvaga musikana ndikati uya mushonga wadii wawanikwa mushonga wawanikwa uya manje tasvika pepe isingotera mumashure mani gandiire kuti dhokotera wembwa zvangu ingotera mumashure mani madhokotera wembwa apa hana kuti chajana kuti kudii panguva iyi tasinambasana zvitaisoti hamino utatirapira chikwereti tozozvona mberi uko gaisi because kanga kutoenda bvatadii bvaadzokanako bvauya kachinzi Jackson memwana apa taizive kuti pane fomati haungoibatika fomati ichiyekera waizoti wauzwa fomati munhu waita zvemutoro wake akanzi no hasiri mabatira apa ninga chira zviri softika no hasiri mabatira unoita imbwa inorwadziwa ndifungoti zvanzi no uri kutokakuvadza uchidiro unofanira kukaita so because kanobva karwadziwa kabayiwa jekiseni paya padii paya chabayiwa pekutanga chadii chabva abva kabhaisira pauda pakachingwa akatotiudza nefudhi yekubika atanzi chagai kapisi kechingwa because even kudya inge isikachadi kudya manje ndo problem apa iye imbodya apa this time inge isikachatombodi kudya zvachose akati iri kufanira kutodya nekuti tikasatodya mawems acho iri kufanira kubatsirana jekiseni iri nezvimwe zvipauda zvavanoisa iwe wembwa uyu aiwa chimbomira ipopo sisari vachazokuenda mberi ndadii paya tamupa akati pandiwa spoon pandiwa nyameno zvaitaura zvai chingomigira zvikanzi bhoila ikasupu tabhoila kasupu paya padakapisi kechingwa takanotsvaga lofu guys pasina lofu pangobuda chipisi chechingwa paya wafunda pepe wachishamisa kudai chakabva charya lucky enough cho yakabva yarya paya but the following day chakabva chamachiri wese manje ndikayu musikana ndomubvunza sei but the good part ndeyekuti musikana uyu as much as aita pasina kuti atichadya kuti chika aiuya makuseni masikati manheru achiuya achimonita nemwoyo wake wese ndipasa kuti gai zvimwe zvinhu zvoda une passion ouya ochitarisa ochipepa ochibaya majekiseni ochipa mushonga unodiwa apedza but pakazenge pakuti problem yekuti chakuchizoramba kutorya zvachose inge isingacharyi imbwa iyaiya yakungoregedzeka mino zvainge asi kuti mushonga wawandisaika kuti ini handiti zvembwa handizivi zvemhuka but chandosa ndechekuti vakazenge vakufidha nejekiseni handiti ndo zvanga vakuti vanga vakuisa nejekiseni ndo zvakaitika ipapo vakuita nejekiseni kuti ichidye then vagadzira salt and sugar solution yakaitoitwa because chakasingachadi chachangoramba chingoita ndounga running stomach kumbwa handisi kuti vanoti chii then bva vatanga kuita salt and sugar solution bva vapedza bva vatanga uchifida nejekiseni futi ndo zvaitika saka chikafu chachakuita kunge chiri liquid kwakuti zvoni kana unyange une siriyo kana uchipa nguva ino toda kupa chinhu chekuti ikwanisa kungodya takatsvaga chisiriyo guys tikatotsvaga chisiriyo chekuti mbwa ikwanisa kufidhiwa zvadiro paya 2 days ndokutoti pembeni kutanga kutomanya memwana izvozvi tongoti yane 3 weeks yapora zvayo from kubva mukufa yakanga yaindya ndokastori kangu kakaubat from that time pandakadziva kuti dotodawo mbwa like that zvakanditsa fani because ndaika ndakavenga mbwa to the last extent. So now pamastori zangu nemauyu angu anaimboita nemaquestion and answers, I don't think ndakamakambuka. No, I don't think so, because ndakazviona ipapo kuti handina kudzimaka. Inayo kuti hausati wagara nadzo ndofunga. Ndaitoti munhu akatoti
iripi yatombouya panapa dzichiri dika sadzanyatsokura zvazvo but dzatombouya panapa dzikaratidzwa dzabudiswa panze hadzichagari mumba dziri kumbotwa dzichingotrainwa stage by stage. That's basically it nekastori kangu natonoti ndokwanisa kumboedha 1 or 2 people here. And right. Yeah, let's see kuti ndiyani anokwanisa kungopinda maybe 1 or 2 people ndongomirira ikasvika pa30 ndingomirira 1 minute then nyaya yako ndaiziva and I think issue iripo right now ndeyekuti send indoors no aiwa indoors guys dzakatoti hatichatodiwo kugara indoors ngadzigare panze but issue ingoripo dzakuda kutrainwa ndofunga kunyatsotrainwa chaiko but turi sweet so ndakazoiona yapora ndakaimhanyira ndikaibereka ndikaisimudza guys because ndaita 2 days ndisipo saka pandakaiona yapora ndikunyevera that was my best day ever. Ndakamhanya ndakafara zvisingamboiti ndikaisimudza ndikaisimudza ndikati iwe mufana iwe ukationesa nhamuka ndandakanganwa ruva mara ndandakanganwa ningirikini inonzi chii akazongotata inini izvi kana ndiri kweduka tinotochaja kutoti you cannot just call me kutongondideedza kutochaja ndo zvaanoita kana ari kwavo ikoko but takazomupawo yedrink takamupa yedrink hanzi link iri kunetsa I don't know why hanzi inini mbwa ikandiona inopeta muswi hanzi ndakadzimaka nandidi inopinda mumba kunoku dzakatrainwa dzichatodi kupinda mumba zvekutogara and dzotoziva kutoti panomhanyiswa munhu zvisingambeiti. That was the first stage. Then the second stage manje pane 2 second stage hachazotengeri yechi. Then the third stage manje iripo ndeyekuti inofanira kudzidziswa kwokuti support ndo problem yandiri kuona yandiri kusangana nayo iyoyo chete, nothing else. Wait, please, but you don't find out get just gezi. Let me just add this person. Melissa Muringe. Hi, Melissa. Hello. Shema, zviripo? Ndiripo kuri sei ikoko? Kuno kuripo. Kuri seiko? Kuripo ikoko kuno kwamene ikoko. Aripo ngena nga vamborwa nhasi. But tinonakidza tumbo kana tiri tuwadidi. But dzinorwa zvinobohwa manje, dzorwa zvokutombokuwadzana. Oh, shame. Nini I like it kana imbwa kana totenga nayo iri dika ndidi imbwa inouya yakura. Inozomanejeka here yakura iya? Kana yakura inonetsa manje, but ukatanga nadzo dziri diki so attachment yacho inenge iri strong. Hanzi nauyu imbwa inoda kudya chese chamadya yatova munhu. Hanzi nauyu futi uyu hanzi. And I also thought handidi imbwa, my daughter bore one, so I was always helping her. And I ended up falling for them now. F5. Oh, yeah. Kwewo nayo here imbwa? Yeah, inini ndinayo but kuzimu. Kuno kwangu ndinayo kuzimu. Ikoko manje unozobvumidzwa, unongosingarendere ikoko. Yeah, unenge uchirenda zvinozonetsa manje kuzoti nembwa. Pamwana kwasari mapenzi.
but hai hazvizogudi. ndakutodzifarira manje. Ndakudzifarira. Sister Domarwadza, I see you. Mirai uyapedza then ndobva ndakuedai. Taurai ukati chikunokwi unenge unengani? 1. But inenge chaya yako yekauti yatouya mama nadhedhi. Apese pandinotodzoka imbwa iyo vanotozviziva kutoti kana ndauya handine favorite wayo. Imbwa yakakura pamba, yaane more than 5 years. Yakakura pamba tiripo kubva kari kadiki, kakazvarwa futi pamba. It's unfortunate kuti dzimwe dzacho zvadzo amai vayo neimwe yayo dzakabiwa and then iyo mbwa yatsongosara iri 1. Imbwa yakurira pamba. Seriously? Dzakabiwa dziri mugedhi? Dzakabiwa I think nevanhu vanoita zvekuhanda vave vakatoenda nadzo. Dzakabirwa pamba and then dzakatanga dzabiwa dziri 3 and then iyo yakabva yazowanikwa somewhere ndobva vatoitora vodzoka nayo. Kakachiri kadiki by then. Inga wakaita utsinyi vanhu vacho. Kunoregere kutenga dzavo? Nai. Apa sometimes ukatozodzona dzisingachakuzivi. Nai. Kune mukuseka kuti ndati zvona vanoregere kutenga dzavo. Mberi hatisi kuri vaweke. Rewashoseke. Handiti vanhu vakaba, ari kuti vanhu vakaba mbuka dzavo handidzi 3. Mene ndibvise paudzwa. Uyo ari kuti chi vanhu vakaba mbuka dziri 3. Vanhu vanoita zvekuvhima vai wabaziva zvoita vanayekera kumusha ukoko. Saka chimwe chendo chakazowanikwa ndoudzoka, dzimwe ndokungorova dzakadero zvakaitika. Saka ndikuti saka ivo vanhu vanoita zvekuvhima vanodii kungotenga dzavo vodzitrena for that. Bvumirana neni zvefeki. Fake bvumirana neni. Ndadzoka ma-earphones angu ndachitsanangurira Washi. Angasuzwa kuti ndabvunza sei. Melissa. Yes. Melissa ndichakunzweni. Mene ndimboisa uyu. Ndise Sister Domarwadzo. Shema yesi. Hey. Hai mashemari Asiya foni yangu ya kutideshe. Hello. Muri kundinzwa? Daisy foni yangu yetanga si. Why? Mirandise ma headphones. Inina ndichanzweni. Name. Mirandise ma headphones. Mirai Sister Domarwadzo ndichikunzwa ndizoti sei. Hello. Mirandise ma headphones. Washicha. Kufoni yangu sei kuti ndikadeo so inenge isingachanzwike. Inina ndichakwasi kunzwa munhu ari pauyu ari kutaura asi kuzwa kuti sei. Mwakundinzwa? Hanzi tiri kumunzwa. Ina handina chandiri kunzwa but taura henyu but handina chandiri kunzwa ini. Kusei? Shema. Taurai kuti ndibude ndidzoke futi ndione. Asi chinhai ndandatofungawo zvangu kuti nhasi rega ndimboenda pashema nhasi because I'm always missing it. Mashemari enzi muri sei imi vanhu chakusuwai? How is everybody doing? Emi ndakutotaura ndeka nai. Pane vanere pano. Hello. Hey. Wadzoka? Wakundinzwa? Ya, yakuita taurai tinzi. Shema uri reiti rasikona. Zviri sei? Ndiri right, upenyu uri sei? Uri bhoku uri sei ikoko? Kuri right, yes. Sorry, ndiri kuti munhu andikuti naye pasaidi 42, yes. Alright, isusu tine mbwa yedu. Isusu tine mbwa yedu ka. Imbwa iyi inonetsa Shero. Isu tine mbwa yedu inonetsa. Sorry, ndine munhu andiri kutaura naye futi pasaidi.
Imbwa yatoonesa moto iyoyo last year pandakaenda kumba ndakaenda ndikanotengera amai yangu imbwa 2 because vanga vanetsekana pamba pedu padhuze nepachiremba road. Chiremba road inopfuura makombesi ari kuenda ari kubva Epworth ari kuenda kupi, saka panomboita kanoise mbichana, saka vananotenga imbwa dzedu dzanga dziri lovely shero nice good, we got it attached to imbwa idzika idzi. The next thing, imbwa pamba pedu ijurahoro rakaita kuvakwa nezvidhina rekuti imbwa haikwanisi kubuda. But manje mama aminoti vakaita sei vakachinja gedhi rebva raita zvinonzi bva vaisa gedhi rinenge zvimasimbi so. But tumagepi twacho turipo kakati tumagepi tutiki so twekutika haupinde electrical gate iroro. Imbwa dziri kubuda, imbwa dzakatanga kuhura nembwa dzepa next door. Imbwa iri kuita nhumbu kunoya nedzimwe imba 20 dzakazvara imbwa idzodzo, kuzvara ugly dogs like zvimadogi zvepa next door. Sorry. Sorry. Sorry guys. Shema wazvisa pamute. Sorry. So imbwa pamba pedu maje paita mazikumbwa. Pamba pedu maje paita imbwa dzachoka dzawandisa too much. Dzakazvara mazvaro mamwe asingamboiti. Saka takapedza kunobaiwa mainjection imbwa dzedze madhurura adziri kunoita dzakanga dzakamborwara 200 twashinaka twakarwara. Kubaiwa mainjection, every injection 55 pounds. Imagine tumbwa turipo twakaone kuwandisa bachizvo zvirikutoshaudita seinato. Saka attachment yacho yabva yatopera yembwa. Attachment yembwa no man, because vanhu kumba vanenge vachikuti imbwa dzako dzodzawakatenga dzedze dzakazoita 200 dzakaenda dzikanoita mess up nembwa yepa next door. I don't know how come kuti dzakabuda pagedhi seika. Imbwa yacho yepa next door ugly thing iyoyoka imbavha imbwa yacho nayoyo inobaya and everything. Saka tiri kutori worried kuti 200 twashinaka tuchangoita 200 twashina tuchangoita the same. Uyu hamukwanisi kuendesa kunonzi ku-SPCA here dzakashata dzacho idzodzo. SPCA handiyatsoziva nezvekuzimbabwe. SPCA iyo haisiyo kunobaiswa mbwa here. SPCA ikaendo kunotorwa only imbwa kana dzichinge dzashaya munhu kana kuti dziri kubatwa rafu dziri abused. Hakusiri kwero. Hanzi SPCA inotora wotengesa. Tingagarira imbwa here vedu we. Hanzi tengesai kasi kuhard mashona type. Hanzi kasi kuhard mashona type here, which breed? Hanzi breed yambobvunzwa hombe zvezvima German breed. Saka apa ivo mukutiudza kuti makabva mashingirira mukabva madzitengeta dzese mbwa idzi. Tikushaya zvekuita nazvo kandi handiyatsoziva nezvekuzimbabwe zvinofamba sei nenyaya dzembwa. Ko vakatsvaga vanhu vanotengesera kudaro. Munodzichengeta zvakamufanira edu isusu tine uyu hadzi nehono bamshure ikazvarana akambodzichengeti dzese tingasaita stress. Uyu anenge achikangira anodzikangira kunge vanhu hazviti hatingatonetsana. Dzinonetsa plus food yacho futi mahwana ari serious. Hanzi no vanotenga SPCA, it's off Seke Road next. Ndakupinira iyo kana muchizoida. Off Seke Road. Oh, that's close to my house. Hanzi neuyu mumwe uyo. Can you sell me 2 puppies? I'll talk to my mommy.
hanzi tengesa vatikesa enda imbwa dzacho vanotora matoona mabhayazi sisarida marwadzo mabhaya hopa ndikupina so that munozoziva hanyu Okay, I'll talk to Sharoo. I will talk to Sharoo. ndikupina palive so that hamuzonetseka nemili apa futi the worst part of it imbwa yacho neri kunzi mama inenge yane nhumbu futi because yakaenda futi kokoko ikanoita chifambi ikokoko. Ndisiye zvamwina. Alright, let's see. Hanzi pane dzaunenge wasiya unoenda nadzo dzinoblokwa zvorere kublokwa dzisazare handikuziva kuti kublokwa kuita sei asikuziva kuti kublokwa udzai Sharoo kuti kubloka kuita sei so that I can get in touch with Sharoo. Hanzi kana dzawandisa munovaudza kuti dzawandisa iri kuHatfield uyo mwoyo iri paHatfield kupi kwacho because aiwa ndazoiona nini yacho uyo ari kutaura nezvekuHatfield iri kuHatfield papi pacho because inini am from Hatfield mind you. haana kunyatsotsanangura mirai ataure mucomment section. Hanzi kana iri mongoreu itaipi hadzina dziri except kana iri German Shepherd. Hani mati German Shepherd? German zvimbwa zvinenge kutonge mazimbwa mahombe aya anoita kakutyisa aya. Alright. Ndaibata ndazvinzwisisa. Saka dzedu tinogona kutodzidaro dzisaite vana inyazi kuda vana isu inosemesa kana yazvara inenge yakangorembera ichidewo kana cannot deal with that. Iwe Sharoo, I got to go. Thank you so much. People have information, give it to Sharoo. I will get information from Sharoo. Thank you. Alright, thank you. Sorry, ndaita visitor. Bye. Alright, bye. Ndaseka guys. Anyway, rega ndichitoenda life yangu futi. Ndisadoma marwadzo ari fani. Anyway, guys, good night. I will see you tomorrow. Pane nyaya yandaida kumbotaura Storytime but ndaikati yei pane iyi yembwa pane another one but handichazvitengeri yechii ndikaifunga ndo yandaita mangwana. But guys, don't forget our program here yandaiti disabled people yatikuda kuti look into soon after lockdown kana yapera then everything will come into action. Do my plans until atinawo right now. So yeah, I'm getting a lot of messages inbox as well. Nachingotaurawo zvakasiyana. Thank you nekucontributa nema ideas amuinawo about the program yandoda kuzoita after lockdown. Right, guys, good night. See you tomorrow. I hope I'll come back for live tomorrow, guys. Bye. Good night.